Master. Ndiwa ndinamusa ndikamborara ndisipo pamba anditatinda kulooking for namanisi. Musi wa ndikayamba ndichachirwara. Hauna kurara pamba bibi. Taura chokwadi. Ndoti ndikunzwisisa. Zvinokandinyebera ndakunzwisisa sei? Handina. Saka sorevei manje. Bibi usadaro so. Usadaro maisesi. Maimanisha mudiwa wangu haudaro. Basa ndikukumbira regero ndapidza basa isi. But hautauri chokwadi wani unondinge uchindinyebera. So ndinokunzwisisa sei kana uchindinyebera. Munhu anonzwisisa ndiani anyatsokuudza chokwadi chake chese obva areurura obva azvipira obva azvisa mumaoko mangu semurume wake. Basa ndikukumbira kana ukwanisa kuuya kanditaura hapana chandinosiya basa isi everything. But apa ndakakubvunza mijani wakundirambira. Aiwa ndandautovazangana ipapo. Unozva kuti chii maistesi? Yes basa isi. Unozva kuti chii? More and more information dzakuuya wanzwa. Saka iwo kana uchitaura chokwadi ka ngadziuye iwo uchitaura chokwadi ndikotifenoona kuti munhu wangu ari kutaura chokwadi. Zvino kana dzichiuya ndichikuudza wondirambira zvinorevei? Basa ndibvunze chizoda kubvunza ndokutaurira panje ndosiya. Kuma 11 maisesi wainokwirwa kana kurodhi here uchisiya screen door risina gedhi vanhu vachikuona pamari area pese paipe zvaioneka. Basa ndikunda regerero ndakakutadzira murume wangu ndoziva kuti ndakatadza zvisingakwanisa kuregerereka munhu but basa ndokunda undiregerere basa isi. Ndokunda undiregerere budi wangu. Inini ndinokuda semudzimai wangu bebi ndakabva newe kure besta. Yes basa isi handifi ndakazviita basa isi upenyu hwangu hwese ndinopika namwari wangu kudenga kudai. Maisesi haundidaro somudiwa wangu. Jeff wacho andanogara padhuze nanamaidhingi. Handizvo here? Unokwirwa nemunhu asingashandi ari kutotambura zvake neakomanaka. Basa ndokunda regerero ndikumbirawo basa isi ndiregererewo mukadzi wako basa isi ndiwo murume wangu basa isi ndiregererewo. Maistesi. Pane voice ira wakanditumira uchiti wawanaimba kulooking uchiri kuzviziva? Semuvoice iroro ndo rakatumira kuti Jeff. Azamboramba basa isi. Ndati semuvoice iroro futi ndo rakatumira kuti Jeff waimuudzirei nezvokulooking for? Handizive basa isi kana kuti mweya unotigarere handizive basa isi ndozvinamatoti unevarume vangani? Handichatambozvida ndine one murume iwewe ndiwe murume wangu. Maisesi usadaro so. Ndiwe murume wangu basa isi ndiwe wega murume wangu ndiwe murume wangu. Usadaro maistesi usadaro. Chokwadi basa. Right. Ndiudza kuti usiku wakangwanirira kupi pandakazaina manisha kuseni ukaninyepera kuti uri kuzorora ukazoti maenda kuchegutu wangokarara kupi? Ikoko. Kupiko? Iko kwana Jeff. Ndo kwangokarara? Ukazobvako kunguvai? Ndakazobvako time yawaifona iye uchizvoni uri kupi? Maistesika usadaro. Tiri kuti tine upenyu hwedu, tiri kuvaka imba vana vedu, kuita zvimwe zvese, tine maplans edu. Bebi ndada kupedza polisi toita sei? Bebi ndada kuti uende kucollege, ndada kuti uchishanda, toenda kuSouth Africa, toenda kuBotswana here, muZimbabwe upenyu hwaoma, tichiplana zvese izvozvo. But iwo ndichipedza plan zvese izvozvo, wakufunga Jeff, wakufunga pamukuru vako. Sadaro so. Basa ndiregerero ndinogara newe handichaenda kubasa ndogara ndinewe basa isi ndisina kana foni ndiri mukadzi wako akalimbika akatendeka. Chokwadi basa isi. Saka ukasaenda kubasa chanoenda kakuendesa kucollege yacho chii? Ndinoenda basa isi ndichakalimbika ndiri mukadzi chaiye akalimbika kune murume wake. Unozva kuti warwadzisa Stacy, warwadzisa Manisha, wandirwadzisa? Ndisina kana foni ndisina kana chii chandenge ndinacho basa. Uri kuziva here kuti warwadzisa Stacy ukarwadzisa Manisha newe wandirwadzisa? Mhuri yako, family yako, vanhu vari pamwe pako uzati wawarwadzisa? Ndikuzviziva basa isi ndokumbira regerero pasi pemwoyo wako basa ndikumbira regerero murume wako. Unokumbira regerero. Baby unondishorereiko? Chii chandisino chine vamwe varume? Ndikumbira sori zvako basa ndiregerero mudi wangu ndikumbira regerero basa ndiri mutete hangu kabati baby ndasingakugutse here unoda zvidhafu chokwadi choonere mudiwa.
aiwa basi sazvizvizvo unondibvutsa basi singaba tinorara pese tinonakidzana wani ko mabhuyo andiziro kuti mweya yei inenge yanga yangondipinda unditaura izvozvo ugonama ino kwacho handasarimbobva anditaura navo musi wandikangotaura navo hamene zvakangoya sei kuti nditaure mashoko iwayo handiti mbudzi dzakabva nekupi babasesi sokwadi wandirwadzisa swa pekupedzisira ndinozviziva basesi ndatokumbirira kuti undiregererewo basesi ndatadza kuenda kubasa bebi nhasi ndiri pamba hangu ndega ndiri kuchema ndega zvangu ndega so ndiri kufunga manisha iwo imbofunga nezvamanisha masters uzazvimwe musikadzi unongoita koka but imbofunga manisha first usati waita zvese izvozvo basesi ndiri kuzvifunga basesi izvo ndizvo ndakatadza ndizive kuti ndotaura ndakaita sei ndoita sei kuti vanhu babasesi undiregererewo babasesi handiti unoziva kuti jeff kwaspindo uchiita tp aiwe achikukwirira mumba mamia ndozviziva basesi handikuramba sefunga kwako jeff akakukwira kangani sefunga kwako ingopa nhamba chete handizive basesi kanopfuura kataitika aiwa kataita akasvike ka20 aiwa akasvike basesi ka15 aiwa akasvike basa oye bamukuru vakakukwira kangani taura chokwadi ye musi wekutanga ka vakandikwirira pano tiri mumota kwaspindewo ndekupi aiwa tiri apo parodhi apo kubudiriro komusi wechi2 ipapo futi komusi wechi3 kaviri chete kako ko zvautaura zvakaundudza nezvo zvekwaspindewo ndandakonfuse kwaspindewo ndakakunyebera usadaro ita ndakakunyebera nokuti ndikunzwisisa ndakakunyebera basi zvekwaspindewo ndakatokunyebera besta basesi uchiri kundida here ndinokuda basesi ndiwo murume wangu